Madoka chiremabi yangu Hedzinoyi nhau dzozuva rokugumisira remwedzi uno waKakunguru. Pano gore ribodzi kubva ipo paitika #31 July protest paribe kuzoitika hapo zvokuratidzirazvo nokuti mapurisa akanga akomba kare idi zvakatooma. Ipo pakare pano gore ribodzi kubva pambopambiwa tawanda muChiBuja gore rapera paribe zvakazoitika kuti mbanani wakamunge wamupambawo. Charamba tichiringa kuti zvinoendepi. Nhau dzanyasi wamunangagwa wakaita hawo bishi rokugogowana upfumi hwenyika newakomana woPOLAD. Izvi zvakatorwadza wazhinji nokuti wakapuwa motika dzorudzi rwaIsuzu dzinopinda vanhu vakawanda idzo dzinodhura samare. Paribe agoziva kuti zvaitirwei, asi kwai ipapa wari kuitiwa izvi nomari yonyika. Idi mabi yangu chomunyika medu aiwa chinodozikana baa kuti chii chotakatadza. Wachiwenga kureketa kuno kwai wari kuChina wari kurapiwa huro yanga yanetsa. Kwai papa noWall Street Journal wagoenda kosondora pfuura chairo zvokutoti watoona sondo wari ikweyo. Wachiwenga ndio gurukota rezveutano munyika. Apa ndio wagoreketa kuti paribe munhu anofanira kuenda kunze kwenyika korapiwa. Idi zvakatooma, wanoreketa zvimwe iwo woitawo zvimwe. Heno mabi yangu Jacobo Ngarivume agoti iye wanhu wareke kugowaraiwa nyika yechinyopoliwa pese panonaka. Heno mabi yangu kuti zvichagodini nokutoti yari kutoti dai wanhu wagona kuti tibatane tiite chihwirangwe chokuhwira nyika yedu kuti tiitakanure kubva kune wari kuipamba. Heno kuti munozvionawo sei, asi ndizvo areketa izvozvo. Kanzuro yeguta roMutare yanetsana nevagari wayo ikweyo nokuda kwokuvapfikira mvura ikweiri kuita. Vanenge waribe kubhadhara mvuradzo wari kupfikirwa mvura kuti wasaye mvura yekuseenzesa. Izvo zvahwadza wazhinji wari kuti ikodzero yavo kuti wange waino mvura. Zvibei kuti waribe kubhadhara mari kana kuti uye upfumi hwenyika huribe kuningisika zvizvinu zvokuti wanofanira kumbosiyiwawo wachiseenzesa mvura waribe kubhadhara. Heno kuti zvichaperera papi izvi. Nyaya yokuda kuita zvese zvokuti vanhu vaone kudya yaita kuti vamwe vana ndinda mubata wasungiwe idi. Kone bambo nomwana wache wakasungiwa wari ana ndinda mubata kuKaroi wakaigwesa mupfigwa pamunzira uyo ungoribe kubvumiwa kuti uisiwe. Idi zvakatooma izvi. Tinoemba kuti wachasungiwa wakagogarisiwawo mujere chaizvo nonyaya iyi. Iyo mapurisa ari kuramba achindohwisana nevanhu vari kuita zvomushikashika, asi wari kuzvikunda zvokutoti waakutoda kutoti kuunziwe wamwe mapurisa akuti waingidzire kuwanda unoita zvokumisa zvomushikashika zvii. Mabi yangu nzara takagoreketa kare kuti mutongo mukuru inotuma vanhu kuita zvese idi. Wamwe wairi wakange wapfa kudhamu roKariba kwai wazokwanisa kutohwa mitumbi yavo kubva mudhamumo. Izvi zvaareketiwa nemapurisa zvokutoti ipapa zvakatooma. Nyahwa dzega dziri kuramba dzindoingidzira kuwanda. Toramba tichindoti mweya yavo izorore murugare. Paitika tsaona muSouth Africa yevanhu wanga wari mubhazi wachiuya Zimbabwe wakagoita kurowana nokombi yenge iri kutiza mapurisa kumusina. Izvi zvakatosiya wana chaiwo muZimbabwe wapfa nevamwe wapfumbamwe wakuwara wakatoendesiwa kuchipatara. Zvakatooma. Mazita yavo ati aburitsiwa ba nokuti hama dzavo dzati dzanyepiwa ba kuti mbanani wapfawo. Kuno mamwe magweta matatu anoti Bruce Chakanyuka, Nyasha Nyamugure, Dennis Chadya wari kuSouth Africa wari kuita zvokuda kuendesa hurumende yavo yoSouth Africa iyi kumatarotsi mhosva nokuda kwomutemo unorambidza vanhu dzimwe nyika vanenge vasina zvitupa zvomuSouth Africa kuti vagoite magweta. Heno kuti zvichaperera papi, asi kana wakaikonai aiwa vanenge vaita zvisvinu. Ticharamba takaringa kuti ichagoperera kupi. Mumwe wedu Ngoni Makusha nyasi amhanya akatadza hache kuzoenderera mberi nokumhanya kumaOlimpiki. Izvi tinozvikudza kuti ambosvika padanho raasvikaro. Zvakatokosha uye zvinonakidza kuti mumwe wedu ariko
kugumidzana mapendekete nowamwe wanoita zvoushasha chaizvo mukumhanyamo. Toramba tichimushuvira tusvinu mune zvamangwana. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Kwai kuGambia kuchabvumiwa ba kuti vanhu vari kunze kwenyika wabvumiwe kuvhota. Heno mabi yangu kuti nyaya yokuvhotesa vanhu vari kunze kwenyika iyi, dzimwe nyika dzomuAfrica dzakafanana needu dzinombotizeiko ipapo. Ethiopia kwai iri kutoenderera mberi nokuramba ichikutidzira huni panyaya yokurwisana kwairi kuita nevanhu vokuTigray. Zviri kutorwadza mabi yangu nekuti vazhinji vari kuvhiringidzirwa nonyaya iyi, wana noana amai. Heno kuti wachaita sei wakuru wenyikawo kuti zvipere izvi, asi zviri kuda kunzi zvipere. Bazi ronyika dzopasi rese rinoringa nezveutano roWHO ragoti iro nyaya yokuti mishonga yedzihwamupengo iri kuboeka ba kunyika dzokuAfrica iri kurwadza uye ichaita kuti chirwerechi chirambe kupera panyaya yechirwerechi. Heno kuti zvichagoperera papi, ticharamba takaringa. Tindori panyaya yomishonga nochirwere chedzihwamupengochi, kambani yoPfizer yagoti iyo yakutoedza mumwe mushonga wakakufanana nomapiritsi oshuramatongo HIV woma-antiretroviral. Kwai papa unoda kugonzi wese wanenge wabatiwa chirwerechi wagobva wapuwa kamushonga koARV ko kuti zviite zviri nani. Heno kuti munozviona sei? Peno ndo kureketa kuti kamushonga kodzihwamupengo kari kupuwa kafoira. Heno mabi yangu ticharamba takaringa kuti zvinoperera papi izvi. Mukugumisira, Jay-Z pabodzi naWill Smith waisa mari mukambani iri kubatsira vanhu vano mari shoma kuti watenge dzimba kuAmerica. Izvi zvinotofadza dai waramba wachienderera mberi nokutoitawo kuti zvirambe zvichibudirira kunyanya vanhu vatema vari kutambura kuAmerica ko. Tiri ipapo mabi yangu, panyasi tadipfama. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.